Hello? Ndo fara makadiko maini. Kuri selfie. Muva komborere, mori muva komborere, muva komborere, nevese vavano tandana, muva komborere, mori muva komborere, muva komborere, kasara vano bakara kakura, era kakura, zino era zino shamisa ne zino chisa. Nezvinoda kupumurwa Timbazamisa dzakawanda Shuwa dzakawanda Natoka choka Shuwa wasiwoka Cheke Chiuta Muva komborere Mori muva komborere Muva komborere Nevese vavano tandana Muva komborere Mari muva komborere, muva komborere. Jimmy, tetele nyika ndimi. Mari agasarutsa imi, uchencheri akapaimi. Vanhu vamabatsira vakawanda, shuwa vakawanda. Mari vakukomborere, natoka nyama kao. Neve mapepa na Kingston, muva komborere. Neve se vavano tandana, muva komborere. Mari muva komborere, muva komborere. Kasara vano bakara kakura, era kakura. Zino era zino shamisa ne zino chisa, ne zino da kupumurwa. Timbazamisa dzakawanda, shuwa dzakawanda. Natoka choka, shuwa wasiwoka. Cheke, chiuta, muva komborere. Mori muva komborere, muva komborere. Nevese vavano tandana, muva komborere. Mari muva komborere, muva komborere. Good morning. Ndaibatero good morning name kanotsato my way. Right in time, 12 on the dot. Ndonguva. Makadiko linjani. I hope you're all well. Tinovimba mese muri right. Kwese kwa muri. Tikati regai tidzoke. Yo. Mazano nasiri kubatika because nandiri kupisa. Ndiri kuita kupisa vanhu vari kunetsa tete kani ndatadza kubata time ndatadza kubhadharira mai vangu toita sei vanhu musadaro guys ndine nyaya mbiri tine nyaya yababa munini vari kuuk vari palife support machine and then toda kupai update kuti chichi kuitika zviri kufamba sei. A lot of people they've been asking kuseruko yo inbox yangu yakaita kuzara ko nai vakazodiko zviri kufamba sei vakadini zvinhu zvacho. All right, saka ndichakupai update on that one. So let's start with our issue ye Mother's Day. Hanzi tiri bhotete chaizvo muri sei. Okay, and you look stunning tete wenyika. Spiwe Shamari, thank you so much. Uri boy respiwe zviri sei. All right, so next year musi wa7 May kusvika musi wa13 tinenge tiri kuDubai kuMother's Day, right? Tiri kuenda kuno-celebrate Mother's Day. Zvino vana vakati aiwa tiri kutodawo kuti amai vangu vaendewo kuDubai. Ndiri kutodawo kuti amai vangu vaende kuDubai vedu weka. We would love to thank you all for the love and the support. Right, chakaitika why we had limited time. We had made arrangements nema airlines and the hotels as well.
so chachiri kuitika ndechekuti takapiwa up to 31 August takalokerwa 100 seats muEmirates. Saka patakazosara tosvika 31 August 100 seats dziya dzese dzabhadharirwa, all the 100 seats dzabhadharirwa. Now ndiri kutoona kuti vakatosara vasina kukwanisa kubhadhara ndo vakatowanda vacho, vakatosara vasina kubhadhara ndo vakawanda wacho. So we've been having meetings, we've been negotiating, saka we have been given mamwe maseats as well, but not on the same plane. Saka zvatakuita ndezvekuti rimwe group richasimuka musi wa7, rimwe group rosimuka musi wa8, asi maactivities edu ese tichabatana tichita pamwe chete. So for this one, this is now open like from now until end of this month. After end of this month, or kana number yemaseats yatapiwa, okay, this time around we're only given 50 maseats. Saka varikuda, this is the last chance. Varuda tiende nana mama, this is the last chance. The amount is still the same, $300 deposit yako, the rest of the money mozobhadhara mbichana over 7 months. Saka varikuda vavavharirwa kunze imi pese pandandiri kufamba naitete, saka muda kuti tiite sei? Hey, isusu manje zvisati zvabatana, tete ndakanonoka kuzvinzwa, saka muda kuti tigodini, muda kuti tigoita sei? So guys, we have up to end of this month vachiri kuda kuregister vana mama. Please come through, this is the time. Uyai muzobhadhara, kana mabhadhara and then to ningirikina to kwanza kuregister vana mama tiende tinofara. Ndikuona kuDubai kwafarwa, ndikuona kuDubai kwafarwa. Komana ndaitochema kune wamwe ndikati guys, namba dzana gogo dzamuri kutipa idzika munombozwa vanocrash zvokutodaro. Yeah, you can imagine baby sitting 150 grannies, 150 vana mama, and vachida zvekufara and tichinofara. So this is it guys, we have up to end of September. We have up to end of September. Asi togona kusasvika end of September, pachangokwanira namba yedu tobva tatovhara ipapo. Saka please come through. Tifonerei, uyai, tibatei kuti mukwanise kuzoregister 2025 Mother's Day Dubai. Here we come. Saka tibatei. Please ngatiite izvezvi September unoita chifanira kunge takutaura zveFathers Day, asi due to overwhelming response and support yeMother's Day, tatongoti up to end of this month, but number yedu ikakwana payakwanira ipapo ikatonzi this week yakwana, teta kutotaura kuti aiwa zvaendwa, zvatovharwa, zvatokwana. Saka please tifonerei anditika pane namba dzatogara takakupai dzandinoda kuti munge muchifona. Munobata gamu ipapapa nditika munobata anonzi gamu. Kana mambata gamu kana uchida kunzwa kana kuti you want to join us from overseas, or maybe you are joining us from Zimbabwe, or kubva ku South Africa, kana kuti ubva kwauri kubva, tichizongosangana ka. Saka itai sei, tibatei, matibata tokutaura kuti zvakamira sei. But for now, kuti uregister, kuti unge urimo musystem, you just need to pay $300. Wabhadhara $300 dzako, then zvinhu zvese bo, then tinenge takuita sei, tinenge takuenda kuDubai. So yeah, give us a call, tifonerei, matifonera, and then toona kuti tinobatana papi sei, uyezve nekuti varikuda kuregister munenge makamira sei, mune muchida any special care, any special help here,
remember vana gogo vanhu vakura, vamwe vanenge vane maconditions akasiyana siyana, mumwe achazoda wheelchair kumutenderedza, mumwe makumbo, mumwe vari kuda kuzomonitwa kuti vane mapiritsi here achada. Hai, rinenge riri basa kani, but anyway it's okay, ndo nyaya yacho handitika. So please get in touch with us handitika. Munotibata pa 0786 528 180. We are pinning the numbers 0786 528 180 ne 0718 508 815. First come, first serve. Ende nezvandaonaka handisi kuona tasvika end of September. Ndokunge tasvika mid September. Mama antiita kutokudza kuti zveMother's Day tavhara zvatokwana. Saka right, let's go for it. Hande. All right, okay. So our next issue, pamwe pane vanhu vasiri kuziva nyaya iyi. Tino chirongwa chedu chinonzi diaspora marriage complexities, where we give an opportunity to people who stay out of Zimbabwe, vanenge vari married, vanenge vari kuita ma-challenges, vari kuitira ma-marital problems. So there's this lady who called, akati, Tete, I don't know, I need your help or advice. Inini takaroorana nemurume tichiri vana vadiki, vakawana mukana wekuenda kuchando. Vakuchando ikoko vakawanawo mukana wekuti vakawana mabasa, vakashanda zvokushanda zviya vakakwanisa kuacquire zvinhu zvakawanda zvakasanganisira semabusiness, maproperties and saka somewhere along the way takazoona kuti no, tikunyanyoita zvokutsvaga mari, vava sisina time for each other. Ndo pakazonzi nemurume, iwewe shamarika, inini tanyanyoita zvebasa but zverudo hatisi kuita zverudo. Saka iwewe ngatichiwirirana, ngatichiita inonzi open relationship, yavanoti ma-open relationship. Makagara mumbasa baba naamai, afunga kubuda umboenda kumujolo oenda. Mai kana ndamai kana ndibaba. Vakati right, takupanana ma-permission ekuti chimwe nomwe atambe yaanoda, asi tichiita sei kana wadzoka ukumba ndizvozvo. Hanzi ndakaramba ndikati kuchivanhu chedu hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna tsika yakadaro, hakuna zvinhu zvakadaro. So the husband started doing my open relationships. Akauya kuno kumusha, akaona munhu wake, vakadanana, akamugadzirira mapepa munhu wake uya kubva aenda kuchando. Munhu wakanga ane vana, ma-twins, akatora nevana vake, kubva vakutogara kuchifarwa chaizvo. Ma-holidays, kuchiendwa kana Mauritius, kuna France, kupi kuchinakidzwa. Asi amai vakaramba vari mumba. Vakati I cannot do this. Asi zvakava affecta zvokudaro kusvika paakazomborwara, akatosvika pakutomboenda pakoma. In the time yaairwara, amai nina vava vatorwa musha vaitoendawo nemurume wavo kunoona mai guru, vachibva vazobatsirawo even kuvana vavasara kumba, vachienda vachibatsira zvoti amai vai vanoti pandakazoita right ndabuda muchipatara, mwana aitotaura kuti mukadzi ane mwoyo wakanaka, indibata zvakanaka, aindiitira zvese ivo amai nina. Mai vai vakagara. Saka hanzi we stayed for 18 years baba vachiita izvo zvema-open relationship nemunhu wavo. Saka achibva azoti no, now ndakura, ndakuchiona kuti vana vakura, mumba vabuda, vana vakuita zvelife yavo, una kugara ega kushanda, una kudai ndaandika ndalonely. Ndopandakazoti kundadiko ndatsvago wangu munhu. Kwakuwana wake munhu akanzi muchiko muJerimani, muGermany. Vakufambidzana paya. Hanzi pandakamuwana ndakatoudzawo baba wemwana kuti baba mwana, because ivo pavakawana mainini vai hanzi pavakauya navo uko vakatodaidza mai guru kuti uya kuna ndipaya takati ndo zvandakuita, saka munhu wangu ndeuyu, ndamutora kumusha auya kuno, saka ndiye munhu wandakudai naye. Akati ndo zvamafunga. Saka iyewo paakazowanawo wake munhu, akabva anhingirikeni, akabva amuintroducer. Akati ndo zvawafunga. Alright, ndati muJerimani, anenge muJapan I think, handichazivi papapo. Right, asi tongoti muchena, vangori vachena vese handitya. Okay, so amuintroducer, baba vai kana ishanje kana chikwa kuchitanga kutsoma munhu. Hanzi kwandaenda kwese ndoteerwa. Akutanga kuharasa munhu, akati
kuri kundarasa sengove 18 years handone 18 years uchiita zvauri kuita ini nhasi ndafunga ndichiita so saka pakazoita hondo manje munhu wavo wamaininu yakabva ti aiwa katingaite upenyu hwakadai kuti apa tiri kudanana apa uchine wachakabatirira kumunhu wako iwe chidhivosa munhu wako uyu inini nenowo ndiri munhu ari single ndakura ndine zvinhu zvangu ndakuda kuti ndikuinvolvewo muzvinhu zvangu kana ari mabhizinesi kana iri mari whatever uye hepanoipa kuchiudza murume kuti ini ndakuda divorce kanzi kuti hakuna zvakadaro hakuna saka paakatifonera pano on Saturday aiti ndandori mushop aitotenga magroceries akabva atotara akati izvezvo ari kuniteera uyo ndiri kutomona uyo ari apo uyo akatohwandapo tikati buda endai mupari achibva muteera akabva ati ningi Uncle Choga wants to talk to you apparently hanzi amai vakatombofona pachirongwa Dr. Choga wakatombobata bhachi munhu hanzi akabva aramba akati handisi kuda akabva atoti Dr. Choga munhu anotokutyai zvokutodaro because makambomubata bhachi aikakati kati ho zvikanzi so hanzi ndo paakabva abva akaenda amai vaya vakaita zvavaita vapedza vadzokera kumba munhu abva uya gugugugu alright chifonera sekuru Choga raiti taure nawo uye akati chinzwa kana tiri kutaura nasekuru Choga tisi kuita manegotiations ekuti tidzokererane nyaya yatiri kutaura inyaya yedivorce yekuti tione kuti torambana sayanzi akabva aita hasha akabhoika napabuda achibhenga madho kubva abaya adzokera panga ari kugara nemunhu wake uyoya abva enda kumba kwemunhu wake munhu wake haapo ari kubasa andopa akasvika akatora mapiritsi akamwa mapiritsi hanzi anenge akamwa about 80 tablets kubva asati amwe akabva asiya nyora will nyorera hama dzake hama dzangu inini ndo zvaitika izvi ndini ndakazvikonzeresa mukadzi wangu munhu ari right yaita nguva yakareba steriki ndichimushungurudza ndichiita zvandari kuita zvino ndikunyara iye nhasi anga kuti hachadiwa kuenda zvino zvandirwadza saka ndo zvakonzeresa asi iye hana mhosva pazvinhu zvedu zvatiinazvo mabhizinesi chinyanzi zvakanyorwa pasi akanyora zvese ndiye achatora zvinhu zvese nekuti ndiye anga ari kungorwa nawo mabhizinesi achiita zvaari kuita akabva anzi mukadzi mudiki iwe zvandakakuitira mabhizinesi andakakutangira ndo auchaita sei auchatora saka amainini vakati vachibvawo kwavari kubva ndopavakaona munhu achipupa fura akarara ndopavakatozoona kuti panapa paita ma1 ndopakabva daidzirwa ambulance akaenda kuchipatara kuya ndopavakasvika vakaita zvavari kuita kusvika nanhasi baba vaya vachiri palife support machine asi hama dzimwe dzinobva muno munyika yedu yeZimbabwe dzimwe dziri kubvawo kwakasiyana siyana dzese dzaenda ikoko vakuchiti no munhu uyu hangagara akadai tadii tachingodzana chiremba vadzime mamachines amai vaya manje vakurwadziwa manje the first wife akati no munhu uyu kana afa dei afa nedzimwe nzira kwete kufa nekuti ndati handichamudi she's feeling bad saka for now ari kugara ari kuchipatara akuenda achiti de baba vavararama uku kwaita bongozozo veukama vari kuti wewe ndowaurayisa munhu vamwe wakati zvinhu zvese tiri kutotora hapana chauchawana. I remember when she called achitaura kuti ndiri kutorwisa vari kupopota everyday ndikati why don't you block everyone and then kana dziri nyaya dzemabusiness and everything just tell your lawyers kana mapapers emabusiness ese ari kumalawyers ngovaudza kuti ndozviri kuitika and for sure ndo zvakabva aita hama dzabva dzauya so just this past week, is it on Friday, Saturday? Okay, so here these days andichakwanisa kutaura naye but akataura yachiti time zvinhu zvavo pazvaifaya vachidai vakatora hama dzakawanda stereki dzavakabatsira kuti dziendeko kusanganisira vazukuru vana tete vakuvava vari kunetsa kuti tipe zvinhu gova zvinhu ava wamainini vadika ava vave open relationship ndo vakanzi iweyo ndio utori mukadzi aripa watoziva because uyo akanga akarambwa because it looks like pamakore 18 aivhini veukama vaiuya vava kutongosvikirawo kwamainini uyo achinzi chi akarambwa asi murume akasiya nyora kati zvese ndezvemukadzi mukuru ndo paita noise paita bongozozo
So this past week my one of my munhu ari kundipa source ari kundipa zviri kuitika kumhuri ikoko. Hanzi amainini ava kumba kwavo kwakapazwa, and it looks like munhu akapinda, munhu anonyatsoziva nezvepamba ipapo, akangonanga kuoffice iri mumba imomo vakabvanyangura everything. So it looks like maybe they were looking for my documents emabusinesses, kana kuti maybe edzimba or whatever, because vakatotengawo dzimba, vane dzimba dzavo dzavakatotenga ikoko, saka kwakapazwa. But hanzi vanhu vemunharaunda pane vamwe vanotaura kuti ane mumwe muzukuru wake wakambogara naye, but kugara kuresa stereki neipapo, but anenge anonzi akaonekwa muarea imomo. So amaini navanonzi vakaita police case, vakaripota kumapurisa, saka the police are now investigating, but hanzi vari kutochema kuti he zvino munhu akapaza kwakazosungwa, inini already hama dzese muri kungondituka kuti ndaurayisa munhu zvikazodai. Apa vari kunetsana, vakamboita meeting nemadoctors hama neiye vachibvunzana kuti toita sei, todzima here muchina. Akachizonzi no, isusu final say tinotora yataurwa nemukadzi wake, ndo zvatinoteerera. Mukadzi akati no, musadzime. Saka hanzi he is improving by the day, although achiri mukoma. Apa hanzi dzimwe nguva anotombobviswa oxygen otombofema ega mbichana. And then also hanzi akuresponda to ninkikini akabatwa so maoko akuresponda akutomboita feeling, and then also to sound as well akuita se akuresponda, although he is still on the life support machine. This woman now, she's praying every day. Hakunamata nehama, hakunamata nemafriends, they are all praying kuti de baba ava vamuka, kana vazomuka vaone nekunzwa nekuziva pfungwa dzine hama dzavo kuti no, vaiti no, asina basa dzimai. Saka ndo mamiriro akaita nyaya dzamainini. Mainini right now hanzi ndinotoita kuti uswerako kuchipatara, ndi kutaura kuri kuita chi informa wedu hanzi havabve ikoko, vanototi panapa ndibve ndichatoswera pano nekutogara ndiri pano, because handichatrust vanhu. Unogona kuzongosvika munhu achinzi atofa kana kuti adzimirwa machine. At least vari kunzi iko zvino she is a bit calm than zvaanga ari mafirst days achigara achichema, uko ari kutukwa, uko ari kuhereredzwa. And by the way, pakapazwa kumba kwavo kwavari ikoko, hanzi around same time or madays mamwe chete wayo, vane mamabusiness ari kuMalawi. kuMalawi ndokumusha kwamainini. Hanzi vane mamabusiness ari kuikoko ematrucks akawanda stereki anotendera muSouthern Africa. Maoffices kwacho kwakapwanyiwa as well. Vanonzi vakaudzwawo naloya wavo kuti ndo zvaitika kuno kwakabreakwa in. Saka ndofunga inyaya yekuti pamwe munharo vanhu vari kutsvaga kuda kuti vaone mapepa ezvinhu kana emotikari kana edzimba, kuti vanyatsonzwisa nekuziva kuti munhu uyu ane upfumi hwakawanda sei. So yeah, for now ndo mamiriro azvakaita. Hanzichi, so he is getting better. Yes, that's what the doctors are saying, and that's what Evan vanoningirikina zvavari kuita. Hanzi anogona kuuraya mukadzi munhu uyu kana akazviuraya better. No, actually hanzi amainini vacho ivo pachavo vakutotyira hwavo upenyu. You can imagine rusvika pamba papazwa imba yaransekwa, uri kuona zvinhu zviri upside down, apa uri busy kutukwa, uri kuatakwa, ndiwazodai uzodai uri pasituation yakadai. Saka aitoti ayanzi amainini vaitoti ndiri kutotya, ende mazuva ano handakana kutombogadzikana, ndiri kutotya. Saka ya ndo mamiriro akaita zvinhu, ndo mamiriro akaita zvinhu. So kune vachibvunza inbox yedu yangaita kuzara, naiko kwakamirira seiko kuchando munhu achiri mupenyu here, chinyi zviri sei? So ndo nyaya yacho. Amainini is also there. Amainini is also there
uyu akatorwa weopen relationship anenge achitoendawo kuchipatarawo nevamwe vachinoningirikina vachinotaura. Saka ya ndofunga sekutaura kwandaita kuti neofisi yekuMalawi yakavhurwa yakapwanyiwa, uyu mainini vanonzi vakatofonerwawo nemalawyers avo veikoko vachitaurawo the same. So yeah, so far kwakangopwanyiwa kumba nekuMalawi kwacho, asi chakatorwa so far hapana. Ende kana kuti chekutotora mainini vakagara vaita zvokungwara vakatongoendesa zvinhu kuri safe. Hanzi ndo nyaya dziripo. So this is the update kune vachibvunza vachida kuziva nzai basa kani imi dzimwe hama dzedu idzi. Haya, and it looks like this guy he was the breadwinner wemhuri, hapana munhu ava vasingabatsire, and him being the breadwinner. I remember asking hama kuti mupanga ari kuita zvemaopen relationship ichi hamuno hama yake yamakaudza here? Zvikanzi chinonetsa hama ndakamboedza kutaurira, but then ndiye anovachengeta. Saka unogotuka sei kumutengi wehwahwa kana kuti unomutsiura sei? Handi kutongoomberera zvaaita. Saka that was the situation. Saka ndo mamiriro azvakaita. Any questions? Yeah, any questions? Yeah, for now amainini handisi kukwanisa kutaura nawo. Handisi kukwanisa kutaura nawo, but pane one muzukuru asi kuzikanwa kuti ndiye ari kutibata achitiudza zvese zviri kuitika. One of vazukuru ipapa ndiye anenge ari kutiudza kuti ndo nyaya dziri kuitika idzodzo. Hanzi vari kutoda upfumi, ndosaka kuda kuti abviswe pasupport machine afe. Yeah, you can imagine, and this woman is fighting. Hanzi this woman is fighting. Hanzi nge zvamamhanje haabva anomukira kuchipatara, anoswera akagara, kana achibuda anotokumbira manesi, anotoita munhu akanenge akamira akatotarisa. Hanzi anenge achinamata kuti Mwari vapindire munhu asaite sei. Ende paakatoramba pacho kuti muchina udzimwe, hanzi sandi kushatirwa kwakaita vanhu. Hanzi vanhu vakagumbuka zvokugumbuka zve. Tikati ya zvakaoma. Saka please ka vanhu vari kuchandoko kana mazoita zvinhu zvenyu garai makarongeka, because isusu hama tikazouya katozoti uyu ngafe kuitira kuti tiite sei tione kugovana zvinhu. Saka ya pfungwa dzemunhu haungadzikwanisi, ndo mafungiro emunhu iwayo. Anyway guys, thank you so much. Ndo update yandani ndiri kukuudzai, ende hombesa yacho kunyanya nyaya Mother's Day. We've extended our registration until end of September, but that is provided space ichange iripo, but panongozarira masitsi atiri kutaura aya paanenge atongozarira chete, then tinobva taita sei, tinobva tatongovhara. Saka first come first served. After this time around tiri kunyeperana. Tikapedza pane dzinongowaka handifungi kuti pachava any extension. Vanenge vasara vanenge vasara. So thank you so much guys, maita basa. Chirega nchimirira mafoni enyu, please fonai pana Gamu panhamba dzatakupai, handiti chibatai Gamu mubvunze kuti zvakamira sei, mupiwa madetails and all, kuti munobhadhara sei, munobhadhara kupi, uyezve zvinofamba sei. Saka ndo nyaya dzacho, handiti ka. Thank you, maita basa. Imimika muve nezuva rakanaka. Have a blessed day and God bless you. Thank you. Hello? Hello? Ndofara makadiko maini. Mwari muva gomborere, muva gomborere, nevese vavanotandana, muva gomborere, Mwari muva gomborere, muva gomborere, kasara vanobagara kakura, era kakura, zvinoyera, zvinoshambisa nezvinotyisa, nezvi
ndinoda kufumurwa.